Sasa ngefanika tukurukisana hapa. Musati aba ndichitaura. Munokota ndichitaura tiri kurukisana. Hatisikurukisana babati. Ini makandifonera kuti ndibve kumusha nditika. Muchiti ndiuye. Saka enda svika ndikavunza. Makapiwa mari ere na Kirimora. Makapiwa mari ere kana kuti manopiwa. Andataura ere kuti Kirimora ana undipa mari ere ndi. Kana kutaura. Zviri simple ndopandiri kutika kana ariko kuroom kwake anomufonera. Akati ndiriko. Ndikati ngatichiendeka kuroom kwake tinovunza kamari. Saka ndaramba iri kubvunza Kirimora mari ere ndi. Saka problem iri papi? Anditi ariko ndikuti anjenga. Kuti ndakapiwa mari kai ini ana kupiwa mari na Kirimora ere. Kana kusina tinongoenda kapari pacho otaura tiripo chese tichinzwa kasabereke kuti tinopiwa mari. Andozondati ere handeiko ari Kirimora wakira. Ndopa tiri kuenda kama svika kama kamira pana pesa kanozo tukuenda kupika chiko ngatingoenda katinopiwa kamari china Kirimora. Tizete ngefanika bati ndogara tichirwisana pamba pana. Inini kukufonera kumusha kwandaenda kuti uyai kuibva kumusha uyai kuno. Ndikatadza ere ndikauya ndikasvika nditotobva kumusha chezvo. Ndatoti kumusha magarisana kuti tisvike mukuno muchiita gakawa nenyaya yemari ere ndi. Babati makapiwa mari ere kana kuti amunopiwa mari. Aiwa kamusaramba muchifamba kagatifambidzani. Mukaramba makufamba ndichaziva kuti muri kudini. Andi tiri kuenda kuna Kirimora. Kuti unofambidzana kwako muri ndisire ndakamira. Andi tafamba tichiti tikuenda ku. Muri kutungamira kana kuti titungamira. Anje ikatesa anditungamira kati munofamba katesa. Ina ipamberi pacho. Anje munofamba apa kandokutungamira sei. Famba padhuze ndouita ngeuhamsika naye. Ko zvakatadzira ndi manifonera. Kuimbana bati manifonera kuti atidi akutobuda Kirimora. Halo. Uya pano zveshama. Mama sei. baba munhu wenyaka atoti. Mayoko ndakadhakwa here. Aiwa unoziya Kirimora ka. Kana tichigara pana apa nditi tiri ama neama. Anditika inini kuwa landlord wako akusi kutaura kuti tofana kugara tichikakawadzana nditi. Wakauya ukandipa excuse. Ukatandisanda vana mari. January zvinhu zvakaoma. Ko chii chamuri kunasa kuti chiri kushupa chiya. Kirimora, wakati chiwa hauna kuti January zvinhu zvakaoma ndozokupai mari yenyu ndozodidi. But mukatsika muchipopota dati chitombosiya zimanyaya dzakakosha. Tofana kutanga tamboitira makorokoto first. Saka takati makorokoto babadi. Inzwazve Kirimora. Izvo zvinde andi mai ava wakutofungidzira kuti inini wakatondipa mari rent ndikatya. Handisati ine kupa mari. Andi munomuona asi ndiri kuti inini chekutanga totanga tati makorokoto mwana akapasa. Babadi handina nechandichaziva. Makandifonera kuti ndibve kumusha ndikauya. Ndikati ko mari mukati amsati mapiwa. Izvo zvakatobata bhodhoro redoro. Vakatodhakwa asi kutoningirira. Saka chitaurai mari makapiwa here kuti hamuna kupiwa. Haana kundipa mari uyu kawe ndiri kumupa notice. Halo babadi. Mukatanga nokuya kupopota pa this is my room. This is my room. Auti this is my room. This is my house. Wanzwa. This is my house. It's your house but this is my room. Yano badara nini. Wabadara here. Ndo babadara panapa. Saka mwezi wapera wakabadara here. Babadi atisika sokupopotezana nene. Uyu ndikumpa notice. Uyu ndikumpa notice. Hapana zvazvinobatsira. Imi muri landlord wangu. Saka mukauya muchipopota pana toda singa ndisingagara. Akusi kupopota pari kudiwa mari. Dr. Kirimora pari kudiwa mari. Chivapaika mari. Asi ndi utanga tati makorokoto. Makorokoto ichiko. Mwana zvimusikana wenyu akapasa. Mwana musikana upi akapasa. Ndakanzwa takapasa. Ndakanzwa ingonzi makorokoto. Aiwe, tine mwana musikana here. Aipinda zomba mini muchibuda mai pangu ari kuningirikinapa. Mai pangu ari kumusha. Mwana musikana anopi aipinda mumbomo. Tine mwana here, tine mwana musikana. Haunotaona ndine mwana here. Ko uya panapa we bari kuningiriki mai daswari kumusha baba chipinda mbongo. Ndiwe kuchikora chipi naye mito cha Kirimora yese yakumudza zvisere. Mwana uya aipinda akapfeka uniform yekuchikora chipi. Inenge kupi. Mina nditaure zandi ndikutara na rendo. Ndiro wangu. Andikati makorokoto mukadaira. Kuti ni mwana. Ndegaiva pese. Babaji, ndegaiva pese. Taurai Dr. Kirimora machuri. Mwana uya aipfeka uniform yekupi. Uniform inenge yekugewesa. Kana asiri mu apa. Kana asiri ku apa. Mu apa ye my form sikisuku. Mwana aitoyamba. Mune mwana aipinda mumbomo ari kunzi makorokoto na Dr. Kirimora. Piko wakomana. Aya babaji yataurani. Yachipedzerana because aiwa amurambe kama kamera ipa. Uyaikuno aiwa babaji uyaikuno. Aiwa yachipedzerana. Yachitaurani pakana. Aiwa musaramba ndati uyaikuno. Murege yeye Dr. Kirimora uyaikuno taurani pakana. Yachipedzerana.